Right, maretere secretary. Eh, tiri chinzwa vanyai. Vamwe vako. Aina anosa. Iye ndakati ndiri kumba kwangu. Ndakauya kuzotorwa kuma Aiwa, taura nyaya makuya mamhangarira chimutamo. Ndamhangarira nyaya yekuti pane vahakiri vakahakira vachiti mumba mangu mune vana vatatu vari kuchema. Garai pasi. Tsika pasi, musikana, tsika pasi. Tsika pasi. Vahakiri. Imi makaripota muchiti kudii nyaya yenyu pakunyoresa? Ndakanyoresa ndichiti vahakiri vakahakira pamba pangu vachiti mumba mune vana vatatu. Sokuchechi. Pamaimba mane chechi. Vakahakira vari kumba kwangu. Makumwaro here ame? Eme. Ko makati vakahakira. Vakahakira chechi kasika kuti ko mweya ndikaupikisa. Vakauya vakahakira ndosaka ndadaro. Vakauya vakahakira. Eh. Mupinda chechi muchiti navo. Ah, ah. Avamwe vakahakira zvake. Akatanga kuhakira haapo haana kuuya anonzi Leti. Haana kuuya ndiye akatanga kuhakira. Sorry, munogara Tinogara mumining center. Akahakira pandiupi? Wamukuti akakupfuma une mari une makore mangani mwana? 13 years. Kwewe? Ha? 21. Unogara nani? Namama. Vari vari ku Simuka ino unogara kuna mama. Mama uya. Amai vomwana uyu haitioni. Mukoma wacho ari mukoma wacho ngawe. Iwe waya nani? Wawega. Kwabereka wasiya kuti unogara nani? Namama. Kwawasiri. Akurwara. Tiudze chii chakaitika. Auzi chii chakaitika. Amai titsanangurire. Pandiri kuziva inini pandakaenda kumba kwatete vangu apa mwana wavo anzi adoda ndaenda kumba kwaamai veuyu ndasvika parodhi zvikanzi a ah, ndikuenda kuri mwana ndienda kwambuya gamu zvikanzi a ah, mebho adona kati mebho adona zvikanzi e ndosvika ndakatsambuka ndikaona mebho achibuda ropa mumukanwa ndobva ndati chii zvikanzi a ah, adonha kuchikoro Abva kuchikoro afamba asvika pane mumwe musha akadonha futi kechipiri. Kubva asvika pane mumwe musha wekupedzisira ndopakadonha kubva ndedzerwa hanzvadzi yacho ino amai Gochena vari panze apo ndobva hanzi ndobva vaenda kwamutora. Kwamutora ndobva vauya naye. Ndipo ndipo apapo. Eh eh. Vaenda kwamutora ndobva vauya naye pamba. Vauya naye pamba. Pana madzibaba wakazosvikapo ndobva wamunyengetera vati ah zvinhu zviri apa zvakaita sei zvakaoma zvinoda amai vacho varipo. Ndofunga amai Dee ava vakazouya inini ndiripo mwana uyu anga akuiswa sauti akutsaviwa nemunamato. Amai Dee ndopavakasvika vaine kabhodhoro kavo kanga vainako kadiki diki ndobva vamuzora kumeso mwana uya uya. Mumashoko avakasiya vati vakataura kuti hapana munhu achaya achibata mwana uyu kusvika amai vake vauya kwabva zvinhu izvi ndikukuziva inini naamai vake ndikuda kudzosera zvinhu izvi kwazvabva. Amai vemwana uyu vari Muripo kunyaya pano. Kodzibata tiri mweya nayo. Pane zvazvo. Yeah, maitaura izvi. Inini zveshuwa zvakaitika kaizvi ndinoshanda kubasa mazvo. Kwa? Kwamagombe ku Shuwa amai vacho vakazviita shuwa. Ndobva ati ndikumira amai vacho vauye zveshuwa kana vauya amai vacho tinozvipedza zvinhu tozvidzorera kwazviri kwazvakabva zvinhu zvacho. Ndikati hoo uyo ndakati vandabva kubasa ndadzoka. Ndikati achienda mawadaidza wachiuya. Ndauya. Shuwa wakabva watuma mwana. Zvikanzi ah wako waida kuenda kumusangano kutambira foteresi. Ndikati hoo ah alright achauya zvavo. Ini ndakageza pandibvawo basa ndageza ndapedza. Ndandiwamirire havana kuuya. Kuti vachiuya kuti vaone basa vakashanda mwana wenewo zvaakamuita havana zodzokera. Ino kati ayo mwana anofa. Igaiswa maprofita. Aita sei baba anga right zvakanaka. Eh anga anga ku anga mutadza ndata kakuoma. Ndikati ah igaita sei igaita maprofita yawo. Ndaita maprofita bva. Zvikanzi ah munhu atanga basa iri ngaaripese basa rake. Ina achiita sei achakwanisa kuti bate basa iri. Iwo amai vacho vatanga vabata basa iri varipesa basa ravo mwana. Ndakati ah manje asazviite kazvimuta mwana anotoita sei anotofa. Zvikanzi aiwa sachazvikwanisa zvaitwa mwana sizwa chii chamuziva mwana. Ndikati ho alright ndabva ndanyarara. Amai, inini ndanzwa izwi richibva pakuti mwana uyu makamuzora zvinhu ndizvo. Pamusoro yedare zvechokwadi zvakaitika mwana Taurisai amai. mwana uyu asi akatanga kumira nenyaya payakatangira chaipo. Ndakapindura mubvunzo wangu mama. Amen. Makamuzora here? Eh, ndakamuzora mafuta. Nde. Eh, Mafuta akadzivhivhela yaya. Echi. Ndandashedzwa namai Pefe, amaiguru vake pakadonha mwana. Nde. Ndeyevhimpela yanonhuwa yanoendesa mhepo yayai. Andasi. Anoshandiswa pakunzi mhepo ite sei. Zvakanaka mazora mafuta panozva makataura. Handina. Zvanzi panapa makati nyaya iyi ndinoiziva kana amai vacho vauya todzokesa nyaya iyi todzorera zvikwa zvavo. Hazvisi. Ndozvataurwa manga muchizinzwa here? Eh, ndandizvinzwa zvese zvavari kutaura. Hamuna kudaro? Ah, ah. Ndakati ndasvika ndamuzora mwana uyu anga achitonamatirwa namadzibaba wavanoti madzibaba nemwana wavo akatanga kuhakira mhepo achiti ini ndinoroya. Ndipo pandakasvika inini zveshuwa ndakasvika ndikamutakura ndikati mwana uyu zvaari kufugura aiti hembe ikafuguka aidzora hembe ichisimuka mudenga achidzora ndikati aiwa mwana uyu uri kuona zvaari kuita ari kutonyara nekuti varume vakaita sei vakawanda. Zvikanzi amai dii munamatirei ndikati ah no apa pandangu zvandangoitawo zvaita sei zvakwana chiregai ndiise mwana uyu mupi mumba. Bva ndatakura mwana bva ndamuisa mupi mumba ndabva ndaenda kumusangano. Ndazobva inini kumusangano ndakanzonzi mwana uyu atohakira akuti amai dii ndiwo muroyi wangu varikuda kundidya. Ndobva ndauya zoudzwa ndofunga amai acho ndovakatondiudza. Mangwana acho kuseni ndopavakauya uyu musikana uyu ndiye akatanga anonzi P Mufunga akauya akahakira baba. Masambudzo wangu enda kubvunzai mubvunzo wekuzora mabvuma handi. Amen. But ndanzwa futi rimwe isho richiti kana zvandaita zvakwana amai vake kana vauye ndokuti tizoita zvinhu zvacho izvozvo. Amai avo ndanzwa vachitaura kuti ndakabva kubasa ndikageza ndikati amai vai vachauya mukataurirwa mukasauya akazouya here munhu wacho wamakamukamirira. Ivava vanhu vakatozoya kuzonditora vachiti yamone mwana ahakira. Kwenyu pano pandamubvunza ndichiti munenge makambonongedzwa here pamashure pane mhuri iyoyi? Mashure here kwamakanongedzwa nemhuri? Ndosvodo rimwe ngi. Chazokupai simba rokuti imi manongedzwa nevanhu mwana wabva aita dambudziko imi hamamhanya kumubatsira chii? Chakapa kuti ndibatsire inini naivava ndisitainzi varoyi nemuroora wavo. Ndati chakupai simba manongedzwa kuti ava amai ava ndo vane dambudziko riri pamusha pano mazvinzwa munzeve dzenyu pobva paita dambudziko pamusha paya rinoenderana nokunongedzwa kwenyu imi mozoenda kumhuri iyoyo munobatsira ndizvo here? Ini namai ava ndachitema navo. Aindeta munhu wandakanetsana naye muroora. Simba rangu rakauya pakuti amai ava. Dzokeredzai mubvunzo. Aiwa mirai mubvunzo. Amirai Mirai mubvunzo. Amai, mashure pasati mwana uyo adonha makanzi imimi muri varoyi nemhuri ipi? Iyoyo. Handi makazvinzwa here munzeve dzenyu? Ndakazvinzwa. Right, kwobva kwaita dambudziko rinoenderana nokudonha munyatsoziva moza kudonha uroyi ndokuziva kwatinozviita. Imi mamazvinzwa imimi kuti a mwana waye wanhinge adonha mobva maenda imimi kunobatsira muchiitita zvamunoziva zvai zvekuzora mafuta. Ndopandiri kubvunza inini pa ndimi makazopinda papi? Aiwa zveshuwa ndakaenda pavakandishedza muroora wacho ndakaenda zveshuwa handina mbozvisa mupfungwa dzangu dzekuti muroora wacho sekutaura kwaakaita ndingazoita against namai ava handina mboisa against iyoyo. Makangoti rega ndiite. Eh, ndangoti Zvino nhasi arega tiri kudzokera. ndisina against. Mapaona here kuti pamakanonoka kufunga paye ndopadzokerwa nhasi ndopamakwirira dare kani. Amen. Pakuhakira paye dai mamuri vamwe makatosiya maka Dai makaera magara masiya. Dai pasina kana vaihakira vaizvo zvaizotangirwa pa ipapo. But mimi manje mune zvamakaita pamwana vabva vazohakira. Vanoti kudii? Vanoti mafuta aya amazora aya ndaakuhakirisa mwana. Aye, vanodaro zvavo. Hakuna kuti vanodaro zvavo musatapudze nekuti tasvika mudare nhasi. Imi kukwira dare kurwadziwa. Dai mamusina kurwadziwa dai musina kuuya kuno kudare. But marwadziwa. Saka kunonoka kwenyu kufunga ndokwakupai nhamo nhasi. Alright. Mama titoita sei? Muda kufamba? Eya, ndoda kufamba. Muda kufamba? Kasaka kunanga apa ndopi? Musikana uyu. Uyu Pina Mebo naLeti ndo vakauya pamba pangu Mwana vakati. mudiki uyu ndokuti akakunanga. Eh, ndo vakauya vakati. 13 years. Handigoni kuti ndidaro. Akakunanga ari live account akahakira. Vakatouya vakati. Tiri kuvabvunza panapa handikuona kuti vari live izvozvi tiri kuvabvunza vari kuramba kuti hapana zvataiziva. Nekuti dai nyaya iyi pamusoro yedai dai vakazviita vakangohakira zvino vakazenge vazouya pamba zvikanzi amai d ndauya nemusikana anonzi piwe uyu bvisai vana vamakaisa muwardrobe menyu vamakadya vana vakafa vari muwardrobe menyu ndova ndauya kuti muvabvise. Akahakira. Eh, akahakira. Saka muti kutonga nyama against mweya. Mweya zvinofamba here? Ini ndandichiti zvangu kana kwanga kuri kuhakira ka vagone kuhakira zvekare vabvise vana vacho vari muwardrobe vatakadya. Ino mama ika hamuna maprofita anoprofita munhu. Hatibvumire nyaya dzakadai idzi. Ndosaka mabvunza kuti munoda kufamba here? Amen. Kufamba nani? Amunanga apa kuti mufambe naye. Vakiri vavakahakira. Taura chinhu mwana. Pamusoro kuti nyaya iyi izouya kuno nyaya iyi kwedu ku yakagarwa pakaitwa dare paitwa dare nyaya iyi ndobva yataurwa padare zvikanzi imi mama id regererai vana ava nokuti zvamuri kutaura imimi hapana chavari kuziva vanga vakatogarwa nechi nemhepo zvanzi ahoraiti zvadaro vanhu tabva pamusangano nofunga inini ndakazofonerwa nevanenge vachigumbi ndaenda kumba kwasisi vangu vanhu mhanyai kunoki izvezvi takatokumirirai ndobva ndaenda ndasvika pamba pamaid ndobva ndagara ndati ndauya zvikanzi amai nyaya yada kuteedzerai pano ndeyekuti wapenyu havapo atete vangu vavanga varipo nyaya yada kuteedzerai panapa ndeyekuti imimi mubhadhare amai ava tikati pamusoro inini nyaya mukuti ndibhadhare amai ava ndokabhadhara ndakamira pakuita sei zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti imimi mukubhadhara nyama yenyu imimi nekuti nyama yenyu ndeyakagarwa nemhepo saka mufanira kubhadhara amai nekuti mhepo dzakagara pamuri imimi dzasvibidza zita raamai ava. Imi mama akahakira futi. Eh, ndomataurwa azviri kuita ini hapana nekuziva ndobva ndati inini nyaya iyoyi handikwanisa tase handikwanisa kuibhadhara zvikanzi nyaya yapo takupai judgment 28 February kusvika musi wa 1 March munofanira kunge maya nemari nemari iyoyo Mari. hanzi mari yeda hanzi hanzi mari yekubhadhara mai d hanzi hanzanzi yavo ma 20 dollars 80 dollars Idare renyu nderekubira. yakanga yanzi 20 ipapo ivo vahanzi vakanga vati hanzanzi yavo yakanga yati mombe Nyaya iyi sabhuku vachitaura akati nyaya iyi yagara pasi. Sabhuku akati ava ngavabatire mai avo. Vazobvunzwa kuti kuya chii kwazo pakataurwa panzi pakatanzi kana mukatsvagiwa na 20 dollars 20 dollars. Chipanaya amukumi. Basi ndizvo zviri. Masabhuku anogumira pahuku ipi? 5 dollars kana 6 dollars. Ndobhuroira. Vakabvunza. Mara kuti vange mama. Alright. Iwe musikana, wapinda chechipi? Ndinamata St Peters. St Peters kana munhu akahakira anoita chimbotsanangurira handisi mumazviri. Iwe ukaona munhu akahakira. Ange achiita sei? Munhu akahakira haatozivi zvaanenge achiita. Asi anenge achiita sei? Akana achinongedzera kuti amai ava varoyi vakati ganigina nei akahakira. Kana mumweya wazoenda kana munhu akasimudza nyaya haana mhosva iyi. Kufunga kwako. Kufunga kwangu ari munhu ahakira otaura zvinenge zviripo Eh. mweya uye waenda Eh. Hapana chaanenge achiziva. Asi munhu anenge anonzi anenge akuti ndapumwa. Kasi kwe unoziva sekutohakira. Hapana chaunenge uchitoziva. Ko sei mweya musingayirambe muchichi? Mweya yesu totoiramba totonamata nezvazvo tichitoramba kuti mweya wakaipa handitomboda kuti upinde panyama yangu. Nhaiwe musikana, wakambonzwa kuti kune maprofita? Muprofita anoprofita munhu achimutaura zvaari kuona, asi anenge achishandisa mweya unova wakafanana nomweya wakashandisa iwe uchienda kumba kwamai uchinotaura kuti muwodrobe mune zvakati. Aivapo ndisingaziva zvangu kuti wakagarwa nemweya chino achitaura kuti Ah, makaenda muri vatatu ba? Pamba pamai vangu. Tozivawo nezvazvo. Kunzi vakaenda ndanani? Amira ivo ivo pachezvavo vati izvo mweya wakandigara vachidhumira vati ivo mweya wakandidii kuti wakandigarawo handiziva kuti zvamira sei. Anhu ati mweya wakandigara. Ndati zvikunziwo inini ndakagarwawo nemweya. Ehe, Hapana chandizozvo. Zvimwe chete mama, imimi wacho makaita mweya iwoyo handiti makunzvenga nyaya yavo makubvunza mushe musha taura henyu tembo. Hazvitaure pavakagarwa nemweya vasikana vaishandirwa here kuti vangotanga kugarwa nemweya vondangovana vaishandirwa chichikaita kuti vagare. Chakaitika ndechekuti uyu musikana uyu akasvika anzwa kunzi Mebo ndozvekutaurika pana Mebo. Ndobva asvika. Ndobva pa zvinhu zvezve zvakutanga kutaura. Zvakabvunzwa ndiwe vanhu vataura nezita. Mamuri wera. Eh ndiripo. Hanzi ndinani? Vataura kuti ndini Rachel. Amai vanonzi ani? Rachel Guta. Ani? Rachel Guta. Akabvunzwa kuti ndiwe Rachel zvikanzi eh. Zvikanzi uri kudei pamwana? Zvikanzi ndiri kuda mwana. Zvikanzi kuda mwana wei? Zvikanzi kudya. Zvikanzi iwewe uroyi wakauwana kupi? Zvikanzi ini uroyi ndakausirwa nababa vangu. Zvikanzi kumusha kwenyu ndekupi? Zvikanzi kumusha kwangu kudhapu. Zvikanzi uroyi wakautanga rini? Zvikanzi ndakautanga kudhara. Zvikanzi saka kana iwe uchidaro so uchipedza kuuraya vana vevamwe unogara sei muno? Zvikanzi inini kana ndapedza kuita zvandinoichiita muno ndinobva ndoenda kugara kumusha kwedu. Alright. Isusu takaita kuti taimbozi tachichi takapinda zvakaita zvemadhimoni izvi. Mazvinzwa? Dhimoni chaiyo chaiyo kana riri dhimoni. Makarova tembo kwete kuva kuna dhorika munoziva kwako kwazi zvaiitika kwembe. Ukarova dhimoni anokutaura kuti aiwa harisi dhimoni. Ndimunhu. Ava kana vachida zvinhu ngavafambe nekuti madhimoni ava vaisa vari panga madhimoni. Handiti ukuhakira zvinhu dhimoni ukuhakira chinhu ngaafambe oona kuti amai ava ichokwadi here kuti aiwa madhimoni akabata zvichokwadi voti madhimoni anotokonzi ime mai muno dhimoni rinohakira munhu haka handiti nhai munhu haka mandamu hake handiti zvinotaurwa izvozvo izvi pane vakambokurodza kuti ano dhimoni rinobata Mweya unohakira. Mweya unohakira Pamusoro yako chinohakira mweya. Dhimoni harihakire munhu. Harihakire munhu. Chinohakira mweya mutsvene unoti unohaka apo uchibva watakwasanangurira munhu. Saka ana amai vakona kuita zvamataura kuti ngavafambe, regai vafambe. Nendava yekuti vanhu havachirangana chakasvika tikakwaabushika kumukaurisa tichiti 1 2 3 maonero andaita. Saka ini tichapupurirwa pano nemaprofita evachakava kuti chinohakira chisingatembochizive mweya mutsvene unohakira. Kana akarema kana uyo wakira uyo wakira vakavatoragana kuti tikakwadurira. Alright, pane mwana wadabvisa amai ake ndimi. Ndinoda kuti muende mufambe naye kwete mwana asi mwana anenge asikwa. Imi makadai. Mupurisa wedu arimo. Pane muprofita ataura kana kuti amai avo kanzira. Ndapanzwa kuti muprofita muprofita. Taura shamani. Eh. Eh. Ndakasvika ini Sunday, ndakasvika kumba kwavo ndaenda kumukoterezo. Ndakasvika kwakatozara vanhu kuwadzanai more than ma 50 to 60 vachiti bhozhongora riya kumba kwamaikobviswa. Wabvisa kuti? Hanzi ari kuuya kunoona vana vari mudrop 3. Ndakatosvika kwakatozara vanhu muwadzanei mutiparari more than 50 to 60 vanhu vakasvikapo vachitotaura kuti hanzi tikauya kunoona bhozhongora auya kubvisa vanhu. Bhozhongora ndiani? Murume ari kuti mweya iyi yabuda. Ndazvinzwisa. Pakazomobiliswa vanhu kuti vauye mwana aende sei? Bhozhongora auye kubvisa vana. Makamera anenge aramba ari. Bhozhongora uzospreada. Alright. Eh, chandongokuvimbisa ndechekuti kana amai ava makavanyepera mombe nembudzi. Manzwa amai, mombe nembudzi, mombe nembudzi. Handizvozvo. Mamburi vangani? Mamburi vangani? Nomwe asipo. Asipo nemwe muzori mukufamba mese. Isusu hataiwa munyika medu muno hamuna matakanana akadaro. Vanhu vanofanira kurarama vachiwirirana vasingaiti izvo. Amai kasi makabatwa kuti mubhadhara dare redu mombe nembudzi. Handiti kudzorera vana avo mari dzavo dzematare dzekuzvuzurudza. Ari kuita nyaya iyi ndiani? Ah, iwe wakuziva kunofamba wewe. Eh, famba nawo vana. Iwe sisi. Deedzerwa rinokosta. Wazinzwa? Iwewe kana uchida kuti nyaya iyi tingopedzera mudare. Nokuti makaenda kwamuri kuenda muchabudisa mari. Makasvika nejuga ndichakuripisa. Saka unoda kutaura neni mambo totapedzerana munhu zvakanaka. Makanga muri pamweya here makahakira kana kuti inyaya yakanga madiscuss? Ubva wakumbira ruregerero. Wati? Handina hangu sezvandanambotaura sezvandataura hangu kuti handina chandoziva. Hapana chawaisa chaitika pauri. Saka unotendera hako kuti ufambe kuti unwa nezwi. Mufamba imi. Nenyaya yakandinetsa iye musikana. Ah, yapera kama. Akazotaura tiri pamba pangu ipapo auya kudaro zvikanzi uri hure racheuguta wakahura mafetilizer chibage chese ichi kubva panapa kunodonha uko hazviite munhu wani unoramba wakakotama mumunda huroyi Eh, murume wako wakamudyisa. Famba yamai zvinobuda musi wacho. Zvimwe zvazvinoita zvinohakirisa vamwe Manje basa remanje munoziva. Manje aya basa rawo ndokubata mabasa. Ndikakubvunzira vanhu vese vanorima ukavabvunza kuti vanotoudzwa kuti atemwa unoshonga here? Hamuna mushonga? Eh, ndotoonawo kuti nokuti ndokushandisa maoko. Saka kana mwana ane nungo anogona kukudza izvo kuti munoita se makarombera kuti mugute kumba kwenyu kana kamuchiguta zvenyu mushandisa maoko musina kuisa zvituriko pamusoro hapana chakati fambai tochipa musoro amai vako vamwe vave varipo hauna dzimwe hama Vaunzira.